aiwa tichida kugamuchira zvakare pano tichida kupeta nyaya yatinayo naMr Mart, hurukuro yatinayo naMr Mart. Mr Mart, tichikugamuchira zvakare. Muchiripo ndaifunga kusatiza kuratidza kuti Mr Mart is natural, hapana kana mushonga, hapana kana chinoeditwa. Ngande ipapo pa mushonga musade kuti vhara Mr Mart. Hamuna mangoromerere, hamuna kutemerwa nyora dzemangoromerere. Aiwa, handina kana mangoromerere. Kosta katombonzwa nyaya ichisekuleta kuti Mr Mart kune vakakura nawo vanoti mune nyora dzamuinadzo pamiri, nyora dzemangoromera. Icho kwade munotiwo kudii nayo nyaya iyo? Nyora ndo dzandisina, handina kana nyora, handina kana chipomerwa. Ndiri munhu unotoita zvekutonamata. Kana ndafunga kuti ndoda kuita chinhu ichi, nditokumbira kuna Jehovha kuti Jehovha chindibatsirai zvibude. Ukati wanda kubuya kwauri ndozoti gonyeti ndinodhonza, kana kuti sezvandiri kuchallenge kuti ndikuda cage fight neshumba, ndipo kuratidza kuti zvakaitwa naSamson inini ndinokwanisa kuzviita. Mwari wairarama nguva iyoyo ndiMwari watiri kungorarama panguva ino. Ore muruda cage fight neshumba. No, atisuda kutaura zvinhu zvekungoti tingonzi tataura. Aiwa, zvekuti muZimbabwe remember kuti tine magame reserves akawanda. Shumba dziriko. Ende tinokwanisa nyaya inogona kufambirwa mukatosaina kuti ndikadyiwa ndadyiwa. Takatomboita paperwork. Nyaya yakazomisa nyaya dzemainsurance nechichichichi. But hai musandityira. Musanyaya ndityira. Samuri kuti munogona kurwisana neshumba mukaiparadza. Ndinoimisa. Alright. Ndosaka tiri kuti vanhu maybe vachifunga kuti dzimwe dzenguva munogona mune ngoromera ramuinaro. Madzibaba enyu nemadzisekuru enyu hapana here zvimwe zvokubatwa kuti mungafungidzira kuti maybe ndiko kunogona kwakati nhongwa nyaya dzesimba renyu? Kuna nasekuru wangu hapana, because sekuru vangu baba vangu vakashaika baba vangu vari grade 1 vachiri vafana. Indongozokura ndina mudhara, handina zvandaiziva zvana sekuru kana chii. Baba vangu ndavangokura vari mufundisi. Alright, motoenda kuchechi? Totoenda kuchechi. Alright. Hatisuzobvunza edu kuti munoenda kupi. Aiwa, asi kukai chero mukabvunza. Alright. Unonamata munhu kombovanzwa here. Alright, munopinda kupi? Iyi ndopinda ZCC. Alright, ipi ZCC yembungwe? Kwete mbungu. Ipi Romanda dzakapo. Alright, ndeipi vanopfeka zverudzi? Tinopfeka masuti black, shirt white. Alright. But masongs, badhanzi zvese zvakafanana. Munotogidha? Ndojamba. Zvisingaiti? Kwete mafanisi. Right. So Mr Mart, vazhinji pafemu nenyaya yehomwe, mari chaiyo. Mungada kuzvimbovazivisa here kuti mari mungati munayo here kana kuti? Mari choitika pamari angosenzi. Femu yenyu yakuigirai mari here kana kuti kongori kuzikana kusina? Aiwa, nyaya iripo pepa inyaya yongoti kungozikamwa. Hapana mari dziripo stereki. Alright. Inyaya yekuzikamwa ngoti mati unoita zvipi? Okay. Wozi mari handingati mari ndinayo such, but basic living zvangu I'm okay. Zvenyu muri right. Okay. Munoenda kubasa? Alright, munoshanda kupi? Driver wamaititi. Driver wamaititi. Ameno tichavabvunza maititi. Ndiye murungu wenyu? Ndiye murungu wangu. Alright, modriver chii muri kukampani? Benzi. Ndimi driver wavo, chauffeur wamaititi. Alright, saka kampani yakarongeka. Kana muchikwanisa kuafoda kutenga crate, aiwa murungu wenyu ari kubhadhara. Yemazai. Handakana chekuchema. Anditi. Mr Mart, muri yeZimbabwe. Yoda kuziva kuti maplans amuinawo amuri kuvarongera ndeapi, especially panyaya dzeentertainment nekudhonza kwamunoita? Nyaya iripo muri yeZimbabwe, ngatimirei nyaya yekudhonzwa kweboyeng. Tinoda kuti boyeng inyatsorumwa nemazino ichinyatsoenda makatarisana eka zviri kuuya pamwedzi yatakatarisa nayo.
pamwe mwedzi wati utopinda yauperi nyaya yacho tiri kuifambira paSouth Africa munomu zvinenge zviri kutora kunetsa zviri kutora time yakarebesa saka takufambira kuti tinozvitira tiseti rekodhi iro tiri paSA zvakawanda tine maprograms ekubatsirana tichaita tichitendera mumakommunity kutenderera tichitraina mayouth kuti vazive physical training neself defensing kubatsira vane maobesity vane miviri yavo vasingachakwanisi vane zvigwere zveshuga tine maworkouts atinokubatsirai nawo kune vakastroka mukabata Mr. Mati vanokwanisa kubatsirai ndiri physio ukandibata zvinhu zvenyu zvotodi zvinotokuitirai naika Mr. Mati vane zvakawanda zvavanazvo kumhuri yeZimbabwe naika tine nhau futi yekuscouta matalents ari muvana because kune vana vari kumaruzevha kuseni ndiri munhu wakakura ari kunana triangle kuoneka kwangu kwakanetsa izvi zvakazouya izvi zvatava kuita izvi sandizvo zvandakakura ndichiita indaisika pane kumanya asi ndakasvika pakungokuita nenyaya yekuti wakangoona kuti hakuna kwandiri kuinda ndava kutongoita kunge rombe ndongodzingira nemhepo saka toda kupotora mukana weyo wekuti timboscouta vafana tichisumudza vadiki tichipinda mukati umu tichiona nedzimwe nherera dzirikutambura tichidi tichibatsirana because vamwe vanhu vakumira patouchline asi iri nyaya yekuti havana shave rechihure asi inyaya yekuti upenyu hwakarema saka toda kuti tichibatsirana tichipinda kwese ikoko. Alright. Aiwa ndofunga muri kungozvinzwira tina Mr. Mati. Aiwa tinoda kutendai nemukana watanga tinawo wekunge tiri tinokurukura Mr. Mati pazuva ranhasi. Neso tinokutendai chaizvo muri matibata zvakanaka naika but pangozoshota chinhu one naika vakomana tariraiwa hapana kana drink hapana kana mvura. Taifunga kuti muchauya nazvo kazi kupa kuti ndimimbinga dzachona. Aiwa tinokutendai muri yeZimbabwe. Thank you very much nekuramba muinesu muchingoti support muchititsigira. Aiwa musakanganwe kusubscribe nekufollow nekulike our Facebook page. Aiwa izvo zvese zvichiitwa pachena from Uncle Saint the only Zim uncle. Iyo nyaya ana kwaichi pachi panyaya ana newe nani ndiri kuwachi ana ari kuchema. Aiwa tichazoibata pazvirongwa zvinotevera. Mupe namba handibati. Alright, from Uncle Saint ndakuda kuti Uncle Mati na Mr. Mati. Aiwa Mr. Mati fona kuti chiti chi much love.